Right, ladies and gentlemen. Ladies. Vikapera tagazira zvibhitiro nareza. Saka ndakazogumira pandakagumira. Tikati nimira. Chibatanidza weekend. So razopera ngwandariyarira. Ukubata zvikuitika. So now we want to make you feel the vibration of extra basso. Okay. Apana sansi kutadza kuti bitira gazi basi because unobe kwacho kuri very dangerous. You can ayo. Bitiro. Right. Madrama ngandidi. Yatimboza madrama batona kufumba right. Wow, where? SMG. But like 2 minutes with my strings. I'm cutting mungus. I'm so busy, but 2 seconds. Please, friend of the government. Jesus. And no, sorry, Jesus. Right. I Why my people got a dragon together?
ukazvibatanidza nozvizvo kuti pika neichocho chiri kurira pa tobala unochibva togadzira rimwe bhiti handidi murekera handidi unozwa here